timbra kugara vale murume wangu asiri avana venhasa ndakavatendera kugara vakana murume wangu vagaruwa vachigara pasitendi pangu nemumwe murume vavana venhasa vari kumusha kwemurume iyeyo vabva pasitendi pangu vakazotengesera mumwe munhu stendi yangu iyoyi ari kugara ipapo izvezvo asi kuzoti vakawirirana neizvozvo. Pamusoro inini stand handakupiwa nemukomana. Stand akaita kunditengesera $90. Ndakaenda ndina mwambuya ndati ambuya inini handida kwekugara because ndaichengeta pane kwandaichengeta kuno. Ndati ndanga kwekunyasogara ndine vana vakomana 2013. Ndikanzi wadi kuona approach mandasi. Ndati asi mauya nekudunyaya napurochi mandasi iye aiwa pani pati mai ava ndakaita vekupa papotseka ndi 2013 nomva ndati ndina mai ndakaina ndapekunyasogara pekuti ndakasununguka nevana vakomana ndikasiwa ndine vana vangu 4 vakomana ndakaina ndapakanyasotambanuka pekuti ndinyasogara nevana tikanzi namai vini mai mavhadi kuenda noona project ndikati ndiperekedzei ndifunga tikaperekedzana namai vaive mva tasvika kuna project tikamuna ari padepot mandaza ndauyewo ndine nyaya yangu kutsvago pekugara zvikanzi mune mari here naprochuyi ndati semari zvikanzi ndikuda $100 ndati $100 nandina kuva ndine vana 4 vandikuendesa kuchikoro saka kuti nditi ndingawanechi $100 aiwa ndina kuva ndine vana zvikanzi saka mungawane mari ngati aini mari yandingawaneka rega ndimbonoswiza bhosi ini ndoshanda kuchikoro ndiita mahosbero ndichididi saka rega ndimboswiza ndoni ndokupa mari zvikanzi itai zvekudi zvekukurumbidza zveshuwa ndakaenda kwamaidhangeni ndokwandaishanda ndati maidhangeni ndawana stand asi mari munhu handiti ndikuda arikuda mari zvikanzi ati arikuda mari ndikati atichirya mune mauya nayo asi isiri iri naniwo ati iri nani inenge mari inobva nditi $90 zveshuwa ndakapiwa $30 namaidhangeni vaiva ndaishandira ndima ndatengesa marata angu andandinawo 3 kwababa ribeka ndibva ndaenda nemari iyayi zvikanzi mari inyaina kukwana zveshuwa mari yange yakashota $6 saka ndoita sei zvikanzi kuti munoisa mudhuri wenyu kana kunopatema haikone kunotema kana kuisa mudhuri wenyu musanoise zveshuwa ndakuita saizvozvo mva ndaenda kuchikoro kwandaishanda kuchikoro ndati avedu wendashotirwa nemari yangu mwedzi zvausati wapera zvikanzi iwe uda kubhadhara kuchikoro utoda kudai ndikati chitongondibatsirai zveshuwa mai medhem ivo vakandibatsira $6 mva ndaenda kune mukomana ndakasvika asipo ndasvika pane mukadzi wachona ndikati ndandauya nemari yayo yakasara mukadzi yanobva atambira mari yayo ndadzoka ndakazosangana nawo murodhi ndikati mari yakasvika here zvikanzi imi madhiri enyu kuti tinenge taita madhiri mosiya kumukadzi hazviite ndikati asi haina kusvika here zvikanzi aiwa mari yakasvika maane kodzero yekuchinoita zvamunoda pastendi paya zveshuwa ndakamba ndaenda 2013 yayo ndati ndoita sei bhozi yange yangu vaikunaya mvura ndati ndoita sei kuti nditi ndakumbira ndaigara navo vanga usina mbondidzinga pandaigara pandaichengeta ndibva ndaenda ndibva ndanotsvaga munhu akatema pasango paya zveshuwa pakambopatemwa ndakuchitanga kuchibhadhara mutero ndichibhadhara mutero ndibva ndaenda kuna sabhuku ndati ini uyu ari kunditi muganhu wakagumira apapa saka padiki pamba ndepekuvaka imba chete kopekuti ndinokukorera vana chibage ndikuwana pekusunungwa pekukorera chibage zveshuwa sabhuku akambauyi ndobva nditi munofanira kugumiro apa kwaya nekomiti yake zvikanzi munofanira kugumiro nechekumberi ndikati kumberi uku kunetsa kukunzi kune munhu zvikanzi aiwa muganhu wongori apa isusu tinoziva mastendi paakagumira zveshuwa vakambowa ndipa muganhu ndagara ndakatanga kuvaka chimba changu chemapango ndavaka chimba changu chemapango ndobva ndati rega nditwize ndobva ndawana mari yekuti ndikwanise kuvaka mudhuri 1 room ne7 marata ndobva ndavaka ndobva iye azouya kumba zvikanzi akambotanga uya pane munhu wandandasiye papaichengeta zvikanzi enda unovaudza kuti ngavabvise marara avo papi pastendi pangu
ndikati haudze izvozvo inini anouya kuzoudza inini bcause akaita madhiri nani neni nomva mukadzi uya nomva aenda haana kuzodzoka nomva iye anobva adhiraivha mota yakanga ana bhisandi inofunga zvekumapasti 9 mumba pane murume wandanaye zvezvi nomva asvika haana mbokwanisa kugara pasi akataura akamira wanga anaye bhisandi ndiye akagara pasi nomva zvanzi amemavhechii nova ndavarondedzera ndikati inini nyaya iripo ndei nyaya yekuti ndakatengeserwa stand nemukomana uyu saka mari yandikamupa ini ndakamupa $90 saka mari yarudedzera kuti mari yaichi ishoma ina ndakandoswiza njiiwani bcause ndine vana varikuenda kuchikoro ndine form 1 grade 7 saka handina imari zvikanzi zvakutotaura zvo ndezvekupenga ndikati saka iwo waizoita chibhudhi chako pano here nofunga murume wangu akambasvika ndakubvunza vamene pamakatamana mari pamakazotoratidzana mastenda makaenda nokuna sabhuku here nekomiti sabhuku takaenda mari ndakamutamidza amai vake varipo vakashiyana nepakati naamai vake mari yangu vakabhuvana namai vake vagore vachona vari kurwara vari nyaya iripo ndeyekuti mati mune marisitsika amaiteerera kubva 2013 kusvika nhasi handiitika saka sabhuku ndiwa tiri kuda panyaya ndiye anokwanisa kupupura kuti zvaifamba sei yange tiri yanikeakapasa ambuya vari tuclaim handitika ndavanzisa nguva yakareba handitika ambuya zvavakaita vari kunyepa ndakaenda navo kuna agore ndichiudza agore kuti ambuya vandoda kuti vagare pamba pangu vadzingwa kwavaigara kwachiyanike handiti vakagara 9 years pastand pangu vakandisa nemurume wavo handiti ndakavati nopuro muchigarai handiti kusvika mukuroorwa nemumwe murume handiti varoorwa nemumwe murume handiti vakasiya mumwe munhu aripo handiti asiya mumwe munhu aripo ndavatsura ndakati aiwa chiregai kudi apa pasiri penyu kapone zvinhu zvamakaita handaunyora pasi ndapakati $90 havana $90 zambuya ndakati vabatsira 9 years vachigara vakaziva here kuti amai ava vari kuteerera stand havana marisita acho ndoandikuda inini ndati vandiwa mubvunzo wangu wandabvunza ndati wakazviziva here kuti amai ava vari kuteerera stand hakuna pavaraitirira marisita acho ndoandikuda marisiti kumba handina kuma1 asiendaikunahanzi yaikuna vachikove anowanika wozikukura achikove ndovadaro ndakaendakunajakiswazambuya vati vasiva kwasabhuku ndakaenda kwasabhuku ndikati ndikukumbira marisiti angu akadi akarasika ndikanzi endai kuna achikove bhuku ranga rine marisiti iwayo akadi handizivi maibharira kuchibharira pasita rani pasiteni mireiwe inini mogara mubhuku rekwani inini taigara mubhuku rekwachiyanike ezvinoita kapadza village kapadza village sendamuunisa nawo ibhuku yakukapadza yako chirei kapadza village pamusoro alright b kub istendi chida yasumunda hapazi pamunda sabukakazodiwedzera hapana munda kana makanouya mukapaona panofunga panapa nepane mota igarika mota ndopake pake kumwe kwachona kundikasabuku ndakakupiwa nasabuku akatora mari ndakamupa $90 izvezvi kumaminutes asabuku mari iyo aifanira kunondipa kwachifu takaenda kudare kwachifu akanditi ndikati ini nyaya akanditi mari iri kuiona musi wa2 January yekundidzosera $90 ndikati ndikati ko labor yangu yandikashanda ari kundiudza kuti $90 ini handisi kugutsikana nazvo ndofunga ndobva ndabva ndati kana inini mari handisi kudi handisi kutoira mari ndikatora ndakaramba ipapo ndikati ini ndini ndakatozononoka kuwana mari yekuti nditange kukwira dare enda ndisina grade 7 handandi kuda kubhadhara ndakatoti nditangira kukwira dare ndaikumba muna msana inji ndachiyanike uyani masabhuku matatu handidi risiti yakunyowani inokabvira 3 years ndoda risiti yakudhara kuda pamukaita se moa9 isu tatikuda makazoenda maada kuti agreement yekudzorana stand ndizvozvo
Hapana pana katikisana nawo. Hapana pana nyora nawo pasa. Hapana pana nyora nawo NaSabhuku. Wakati ndachitsodzi NaSabhuku wacho chiyanike. Aiwa ndinamboita chii. Wewe kana vaitobara masika. Vaibara stand yako. Stand yako. Vagari nani yezi mira kana kuti womubuda muno inini muno vamuna anotora control yangu inini kana uchida unodisa enabling commission iteerera inini chitaura nomupurisa NaSabhuku BUSHU ambuya vakaramba vakashora dare raBUSHU ndosaka ndati waine marisiti vakatinyaaopere kumberi urikumanyire chimoteerera iweyo kana wauya kunoka uku saunoita nguva wako zvakasiyana nokunokudai teerera munhu seizwi rako basa rikautichidzira vanhu uda kugadzirwa mhosva hauti manikidza vanhu kuti vakugadzirire mhosva kana uchitaura uchita unonzwi humbi kudai kurira kuti kudii ndakabatsira munhu oda wakabatsira amaiteerera ika 2 wrongs doesn't make 1 right. Amamuzi. Madongo mairi akagadzira nse. Ini ndikuteererai. Nyaya yenyu is very simple. Uya kuti ndakuda nzumbe yangu ndipe mari, ndikupa mari yangu andizvo. Akashaya mari ndizvo. Saka that means mabata agreement kudzorera. Ana ushaya mari. Vakatwara ka. Ubona msoro. Ina ushaya mari. Vakadzoka kudare tatongwa. Vakadzosa matonga zvakadhakwa. Ina azotambira mari yake. Iwe wakagara mahara nepatiri pangu. Ndandobvuma zvakateerera kakuru. Wakapuwa $90. Avanopa $90 zva. Vakakupa mari. Avanopa kana sendi. Ndikada ndongwa Sabhuku chiyanika mbuya. Ndakanotaura paSabhuku chiyanike varipo. Ndakatoenda nawo NaSabhuku chiyanika mbuya. Avanopa kana sendi vanotengesera vanhu chinhu kwati ndakakutengesera mota iwewe. Ndakasakupa mota. Oza 19. Ini kanti kudarika. Ndofa wafila kuti kutonga. Ndakanyora nawo pasikiro changu navanayo. Ndakanyora nawo 19. Iwewe unoenda chiyanike ngawe mu. Chiyanike Sabhuku BUSHU ngawe kuno. Muri kugara kupi Amai? Ndogara kwa Mashoni. Stand yenyu kwa Mashoni kuite iko. Vakarorwa. Ndokwamkarorwa. Ko stand yamuri ndiyani? Iyo nyarara iyo. Vakatotekesera munhu ari kugara ipapo. Mira ya Amai. Uda kuti tutongere nyaya yakadaro. Urabatsirwa here. Ndokutoka wagara pasi. Visa ruoko rwako paruri. Kula mbuya ndakabatsira. But in respect. Amai, urugara kudini? Kwamajoni ndokwamaroro. Ku stand iyo yamakatengeserwa naProshi. Iri kupi? Inani? Pane mukadzi wandakaisaipa warugara. Kuti ngawe ku? Aripo. Amai, makaaloketwa stand here NaSabhuku. Makaaloketwa stand here NaSabhuku. Makaaloketwa stand here. Sabhuku akakupiti oyere stand. Pane iyo stand iyoyo. Pamukai maBUSHU mutsvaga stand. Makapuwa here NaSabhuku. Ndakatengeserwa nemukomana. Ndakuda kuti mushoya mimi NaSabhuku 1.